iswedu ezano takamira kunoku nokuti i-administration ike vakuru vakuru vehigh command namuno takamira kunoku tasikomira kunoku mapurisa ekuzambia ari kune other side vamwewo vakasina basa rikuonawo isi vatakuzomira kunditeka tangotarisa ava mapurisa ekuzambia vada kuva kuchichengetedza kuona kuti se how do we react tiri kureakita sei pane nyaya iyi yaitika apa sure motikari ipapa yarohwa nebhombo uyo kuya kumba kwangu uyoyo haana kukuvara but ndiyenga ari bodyguard ka aramba kupinda motikari ndotaridza kuti motikari ine chimoto tagara papa takamira hapana munhu wedu ari kutaura ndobva ndazonzi mia uri munhu badedza akataura naye ndobva munhu yauya kusirwa ndiri svikanzi lailani ngatiendei kuriranda kuya kwandakamboona wakagara kwaya kwasoya ndikati handei ndobva akwira motikari ndii ndikudriva ndopakazondibvunza mubvunzo waona seengineering yatambwa apa ndikataiwa ndounotokugona kako ndinwe the first person ndikutanya after many years ndikati watichi engineering yaitwapo waiona seya yakanaka aona no problem kwatukene nanzi kusiya vataenda tadzokera kuti kumba kwameya uri mbofutuka yako ya semunhu ndakabva kuti ndakaenda ndabva kutraining ndakuziva kuzvingira chii opinda meya painga arerwa ndatore staff yemadetoniti macodes mafuse nemadetoting codes akange asenzesa madetoting codes ka tindireva tambo dzemadhemeti panga dzemadhemeti mafuses ekuti mukairisa panapa kunodhuka uko rakateswa motikari meya muya zvashama zvinhu zvake zviri muplastic noziva nazvino noziva ngupa zviri zvikanzi toita sei zvikanzi ngati panhu pakanaka kuti pachivanzi panapa paine kwari ngati chiro yegomba panapa tivatafukidza nekwari tivatasiya taitezvo taisa staff iyai iri muplastic patafukidza nekwari yedu vatora motikari vatadzokera kumba right ini for me ndakuziva kuti izvo uyu aurayiwa nezviito zvake uyu nokuti ninyaya yake yese ndiyo nyaya yakati usiku hwachoni vana hama dziri vakanga vaenda kunhiri kuMalawi nachigohwe vadzokawo sepamba taane nhamuka paliranda pachoni ndo pahq taane nhamo ndopa pazotengwa doro rakati kuti pakarara pasi pachiridzwa ngoma mbagumba ichirohwapo papauya futi mumuchinda ainzi shoti yakanga apinda yakanga vazviita izvo ndiye akanzi shamwari hata kurara usiku hapfurwa tenge tichifamba takadai tichifamba tichiona kuti izvo misheni yaita completed here asi munhu ainge ari mukuru wenhengi toti operation yacho ni ainge ari robson manyika saka zvikanzi zvinhu zvafamba zvakanaka uku kunoku kuri kurwa ngoma yekupemberera kuti nhengi inonzi tiri kucelebrate kuri kucelebrwa ngoma kuti mutengesi mukuru ainge achitinetsadi apa at the same time pari kuchekwa futi anybody angadara aine kamuzvezve kevanhu kune vanhu angadara asaririra pane nyaya idzi saka zvinhu zviri kufamba zvakanaka izvi parara pachitambwa usiku hwachoniho siri kuziva zvinhu zvaitika vakanga vari taiziva zvaitika mangwana achoni ndiri kuti ndiri kubva kumba kwangu kwanenge ndiri kuya ndonoona pagedhi paya pakamira mupurisa ina mumwe mudhara ainzi mushanga mukomedi ainzi mushanga zvakana mushanga shamwari usasvike bapa
vanhu vasungwa vese usiku nhasi zano yese yasungwa yese saka ndini ndasara newe saka murusaka mai matango vanhu vangani vasara 2 asungwa nze ichitibva wadzoka patadzoka tagara taapa kuti unozivamu takutaura nyaya yedu yekuti vakomana nyaya idzi tozviita sei how do we go about this vanhu vasungwa chichatika chii kanzi vanhu vanhingi vese dare rese rasungwa high command yese ngwari muno musaka wasungwa asi kuti sanodza kuti vasungwa vangani hatikuziva saka iwe kana uine zvokuita patenda takaiti nemasupporters edu saka supporter wedu mumwe akanga ari mozonzi akanga akutodawo ini nyaya yangu yekuti izvi ndinoziva akanga ari matransport ake nakombai iye kombai uye Patrick kombai saka nakombai iwe chiregera zvoyo zvako zvichienda hande uchindijoina mubusiness mangu inini nekuti utore maintenance yemavehicles angu ndozokupuwa inini imwe 1621 mambe mazero muhombai ine no ndakainga zvohondena saka ndobva vanditora ikoko bva nditiza murusaka inini nekuti taketangova iri bedzi kuti uyu ndizive kuti akazoenda kupu uyu handiziyemwo ini wanye vandabviswa murusaka manye neshamwari ndobva ndasokugara kunonzi kuchomba kunana zambezi ndakagara vanhu vasungwa ndopatazoziva mai kuti vanhu vese vanhu vese vakapera kusungwa vese vanhu vese vakasungwa nenyaya iyai isusu taiziva kuti tiri involved nenyaya yacho tikaita tatotizawo but vasina kutiza vese vasungwa kumakempi kwese kwaita hambara vaive gukura hunda iye yakambenge yawo yakabata ana badzaye yabva yasungwa yese vamwe wabva vaiswa. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried. But I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo Zimbabwe manya dakabatesa Zichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe yondo Zimbabwe manya dakabatesa Zichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo Zimbabwe manya dakabatesa vabva vaiswa kumboroma ndokwaiswa vamwe chifumbo yavharwa vanhu vaiswa vamwe vaiswa kumakemba akasiyana siyana tiri kweikokoko vaiswa kumboroma kwaiva nekembi mbiri dzaiti yeZANU neZAPU saka makembi ayaya but Zambian government yakanga isingadi yakagara isingamboda bazano yakanga isingamboda ZANU kaunda yakanga ine ukama hukuru pane neZAPU saka vedisi vaingowanikwa nemhosva apa neapa paita pazoita mheremhere pamboroma payapayapa masoja eZambia ndokutora pfuti ndokubaya vakomana vekwedisi about 11 or so ndo pakapabvauraya vamwe munyina wangu iyo nepfuti iyo chavaurayira chii paita nyaya dzechikafu dzisina basa rese kunzi chikafu saka masoja eZambia ndokubva vauraya vanhu no problem saka nokudaro uku kunzoku kwane a lot of movement zvaitika manje ndezvokuti izvo rusaka iyai yenge iri administration yaparadzwa right kwasara bedzi kungadaro kwasara kuine vanhu mugagawo training center ndo kwasara kuine mainstructors ndo kwasara kuine ZANU bedziko kumukusoko yaparadzwa imwe nzira futi yasara futi naNdabaniki story ndiye achiri kufamba Ndabaniki story achibva ina murusaka ndikunotaurwa chokwadi neZambian government zvakaitika pana chitepo ndozvakazvakana ndobva abva vakomana vari kunhinga ava nyika yese world yese yataurwa nzi Smith yauraya chitepo kwandiri kuti ndiende futi inini kunhingi uku kwandiri kuziva kuti une vamwe wangu wasara inini kumugagawo kwandifana ndinge ndichienda ndikwana mukana
ikoko kune chokwado kuti ikoko vese vari kuziva kuti chitepa kwalewa nevarungu. Saka tagara papa ndobva kwa uku kunana kuTanzania ndokubva kwabva vana pakachipoera nanyika dzinashe nanyika dzino vachibva kuya kuti vaona kuti kune chiti makombodzi vachienda murusaka kuti vasangana nastori. Ndobva wanzwa kuti kune mawo veterans kune mawo veterans vamwe vakasara ini ndakasara ndobva wanditsvaka ndobva wandiwana. So vanzi unofanira kuti utsvage mawo veterans ari muno makomrades ari muno muuye kupi muende kuTanzania. Ndikati no problem. Saka vaya ndokubva vauya vakati ndobva vasumuka ndobva vadi vasikodzwa vaenda kumugagau. Isi ndobva tasara tokurita vanhu vakwana kuita 9 vanhu vasikana for the first time ndinakatanga kukurusa apa nevasikana nekamwana kangu futi kaya futi vasikana ndanana kana mjiruni master manje auraundi ngoya rebisa but vamwe vachinenge vane mugeneral staff. Tayambuka taenda tafamba tasvika panhingi patunduma vaona kuti vanhu vasi vezimbabwe vavangoona kuti mazimbabweans mapfekero edu nekuda kuchengeta ndebvu dzisiridzo anyway takafamba tobva tanosvika kuiringa. Saka for the first time mugagau inge singapeke pasina vasikana vangu aigara ndindakazoya nevasikana vacho nivo right. Ndini zvakare ndakauya zvakare nenyaya futi nekuti kwakaita problem yamunoziva kuno kwandi yakaita kaba kuriyo kwakaita problem but haina kusanogashirwa zvakanaka pathat problem nenzira yekuti izvo vanhu vese vakanga vaiswa uku vazhinji vachoni chona setup yako vanhu vakanga vabva kuno uku vakanga vachiziva zvavanoita kana kuti vaitrustika vaiswa mugagau. Vazhinji vachinenge vari vechizezuru kana kuti mashona nenge toti shona neshona vechizezuru ndivo vazhinji vachoni vakanga vaenda uku vachiiswa vasina nzvimbo yekuti vanokwanisa kuti vagare murusaka. Ndokurusaka bedzi kwagara vanhu it's either kuti unenge uri wechimanyika kana kuti unenge uri wechikaranga. Saka vakanga vasina zvakana une nzvimbo uri munhu anoziva zvaari kuita uri munhu asarudzwa waitwa nhingi nzvimbo yako inge iri kumugagau. Ani mazvona izvo ini kugara kwangu rusaka hakusi kuti kugara pano kuti ndakagara nzira ndakeiita basa rokukanika motikari ndosaka ndakawana nzvimbo uku otherwise ndakeirisina nzvimbo uku ndoone kuti Mugabe akazosurviva sei. Tataura vakomana kuti vakomana ndo nyaya yakaitika uku kwakaita tribalism kwatakabva kumashure uku. Tribalism iyi ndo yazourayisa ananhingi vamwe vakaigashira vamwe nokuti inyaya yekuti izvo kune vanhu vapenyu vamwe vazhinji vana kuda vakangoti vainzwa vakanyarara. Ndondakataura kuti ari kunzi murungu haasi murungu boga auraiwa nokuti akanga ajoina vananhingi. Ndiri member general staff ndine rengi yakakufanira kumira kukuku ndiwe pana nachiwenga vana chiwenga vana pakachipoera vese vakomana vese vari kuku vazhinji vacho nevesava ndive chisesu. Vamwe vacho nevaripo vechimanyika vakanga varipo pamugagau pacho neipapo vakanga varipo zvavo but special vanhu vakanga vasara uku manjuku vakanga vari papapa vakanga vari pamugagau ndopake paine mablue eyed guys anhingi atongogara ipapo achida kuona kuti zvinhu zviri kuku zvinofamba nenzira kwayo here. Handi masona mani vakomana iwawo manje vakanga vari mablue eyed vakanga vakafanana nanyika dzino manje ndiye nga ari mukuru uku manje uku ndiye kanga achitasa kuona kuti kune order here musangano uri in order here no problem but zvaita unfortunate manje kuti vawanda uku manje uku vabva vaita mazezuru manje kumugagau. Tiri pamugagau papa ndaunza vasikana papa ndakutraina handichapinda patraining nekuti ndakatrainwa kare
tiripo ndopabuda nyaya dzana nemadzibepa redu riya riyawo mbere muganga uyu declaration ini ndiri one of those signatories akasaina ipapo taona kuti kuti uyu murume uyu story kuuya kwaachita kwaita paZambia nezvaakasonzwa neZambia nezvaakazoita hazvina kufitana nezvatake chifunga baisiso saka vanhu ndokubva vati zviri nani kutora Mugabe zviri nani kusapota Mugabe than kusapota uyu murume uyu and after all uyu enge atokondema atenge atotsvaga leadership yake zvakare story kuti anasaka uko yatone vamwe vachimanyika vatenge chimburwisana nawo saka vaya kuipa kwayakuita manje right ukuku kune one commander senior wedu asara enge ari mumwe chete bedzi ndinhongo akwanisa kutiza kubva kuRusaka yepenzi kuti ave muzisuru zvakare ndiye zvakara kuti tina muRusaka ndiye ngari achisanoona kuti tribalism iri kufamba wani enge akati zii yake semunhu asina kufunda semunhu enge asina zvakazvana enge akanyarara but ndiye asara ari commander manje mukuru vari pamuganga wavo imember dzegeneral staff pepasina member high command vatozotanga kutopromoteka after right zvadare izvo zvezvo manje kuri kuenda nyaya yacho manje tiri papa ages kana kuti vanhu vari pamugagawo pavasvika venge nekuti venge vaine machinese ndopane machinese ndovenge vachiwana orientation yezuva rega rega isisu orientation takawana yainzi takawana from kabhuku yainzi mwenje kamwenje aka kenge asineba nezverevolution kenge asingatauri zvinhu zvakawanda pakangotaura kuti takadzvanyirirwa tautora nyika yedu this and that but izvinezvi dare rese raiswa mujeri renge rine idea yekamwenje raisi vanhu vese raiswa mujeri machinese achibva aswana time yakanaka manje pamuganga wamanje yekubudisa kuti revolution yakunana China yakafamba sei ndobva tawa nemapepa nemabhuku ekuerenga nekuona ndobva panzuzwa manje class analysis manje class analysis yekuti muvengi wako chaindiana haisi karabayo muvengi wako ari muzvito iwewe saka ndobva tanga manje takagara pasi manje tausanoongorora zvakanaka kuona kuti muZimbabwe makamira wani mune maclasses akaita sei ava vanhu tinava here mabuka tinava here saka vanhu vedu vanhu vachirwiswa ndiava ishamwaridzi takuti tozozviona kuti kana even vakuru vedu futi zvigananda futi vari kubva vaita foro under the what under maclasses aya anovanhu vari muzvigananda right pakubuda kamweya manje kekuti even leadership yedu chaiyo zvaizvigananda but ndati pane mablue eyed guys boys dzatogara nomujeri right tazobva kwakwa tazogara after tasaina that document iyo hondo yazonzi zviri nani kuti titangise hondo tiri tega ndopafongwa manje zipa manje yakufongwa manje nzira yekuti izvo yakenge iri efrontline nenge yevakoma yakaunda Samora Machel naNyerere vazoona kuti no tikange vari kudisturbwa nevakomana venhingi vemapoliticians tikatora ava hondo inofamba zvakanaka ndokubva yabhana vakomana vese mapoliticians kuti haapinde futi mumakembe batuenda pato hatasikuvhura chimoyo tavhura chimoyo tichitoita vanhu kutonobana Mugabe wachoni nememba musikabvumirwa mapoliticians musi tinoda bedzi vanhu vanorwa hondo chete Samora aida vamwe vakafana iyi aida inga revolutionary ainga aziva kwaini ndobva tava kutaura vakomana ava manje vatinawo leadership yatinai kuti imimika muchavadireiko vakasvika majeri vari kumajeri siyanai navo vanhu nekuti they are not revolutionary vanozokuvhiringai isisi nevakomana vedu vamablue eyed guys gaya kuti ufunge kuti ingapandukirei wangawaiswa kuya nhengi ndobva varamba Samora akatogumbuka nazvo kuti
why not take over nekuti no time yecho toda kuti Zimbabwe inge isununguka iri revolutionary but taramba takatoda ukuru wedu mani kamwe yafuti mumako uviti kuti akaura chitepo ndiani kari kusecurata varungu kunoko vakurumidza kuzviziva futi kuti vanhu vapinda apa vari kuda zizipa iyi manje yaane marevolutionaries nyika yacho inoti hatizovakondorora bana nekuti history ukada kuti vaende pahistory yevanhu vacho hapana nehistory yekuti vanoti uyu tinokwanisa vese angangoita marevolutionaries havasi vakanzi vakaonekwa vakambereka bhaibheri ava havana now to stop zipa manje kuti irege kuendera pamberi ndobva vakurumidza kudedzera musangano kuti ngandie kunana Geneva conference kuGeneva yangu zvakare sisi vataramba futi tikati hatimhanyire zvinhu zvakape imi kana muda kutaura mapolisi taurai isi kuda kuramba chidao nekuti machinese atautaura kuti kutaurirana weba kusika zvinhu zvisati zvapinda pazvinopinda musajoina nezvakafanira izvozvi matuzi ngaanga aripo but imi hondo musarege gondo uku murungu kuno kwakutotaura kuti haiwa isi tatoredi kuti kupe nyika yenyu tatoredi iwewe Samora nemafriend states isisu hatichadi hondo toti chimisa yakakumana venyama isingati sazi kumira tabva papa kunyengedzwa papa taura kuti takubloka nyaya futi imwe yayo kuti izvo murungu ari kuti aneta uko vanenge mapolisi edisiso anga ari mumajera aya vanachitepa vananhigana vanatongora vakuti dai tabuda vese vanhu vari mujera uku vakuti tikupai nhingi independent tikupai nhingi kuti zvitonga mabvaso ngemangubvumira zvetikutibvumira panapa isisu manje vezipa manje vaya vakasiya vasukana naSamora Machel takuramba waona kuti yalo hatisasazoonekwa zvakanaka pa tikanzi handi kuGeneva isa vataramba kati hatisi kuzenda bana nzira yekuti izvo zvomunotaura zviri nonsense ikoko topatanga kuita maproblem manje ava bva kurusaka vava leadership iri yakutoona kuti ava vafana ava maybe vauda pa vauda kuti peace language yatakutaura zvakare isisu yezvigananda haichachigananda akatomveke anozviziva kuti nyaya yezvigananda inenge yafamba vanhu vese takakandwa majera akasiyana siyana nenzira yekuti nyaya yezvigananda but nhasi akuizoitaura but akutaura too late mbijana vanhu mazuva aifanira kudai akataura nyaya yacho nenge apfuura right tadaro zviya zvezvi hazvina kubva mumusoro manhongo kana nyaya yekurusaka tribalism hazvina kubva futi mumusoro futi manhenge matongogara achisvika pachimoyo akasikoenda kuna dzina chero dzina musangano watengesa musangano aona leadership iripo yechimai vamwe vamanyika vamuzvigaro chichamakai which means zvokenga warwira zvese zvaiva parusaka zvaizvezvi zvadzoserwa futi papi zvarufe nezipa yabva yava ichingosanganisa everybody yaane mazisuru pakati but hazvina kuba kubva mumusoro manhongo izvo zvezvi nhongo tiri kutaura panapa iye achienda nerweseri kuna Mugabe kuti vakomana vati mukangobvisa vakomana zvinhu zvisara zviri zvakanaka uku tenge tapuhwa chanzi namunzi vakomana ndo time yenyu yekuti izvo muchitonga but isisi tazviramba nokuti tinoda leadership yedu ikupi kurusaka leadership yedu yekusaka yakutaura mumutoro kuti pane paaneka nyaya yekuti akaura chitepo ndiani saka uda kuzotipandukira saka okay zvakafamba zvakadaro hazvina kutora nguva bayewa tiri mushishi yacho niyoyo yekuti izvo vanhu vabva kwengu vachitaurana kwese kunana Europe kuso vachitaurana kuti pakata inonzi importation of leadership tiri kugara payapayapa vana Mugabe vari busy manje kutsvaga vana Chamuyarira vana Ushokudze vana Mai vana vese vanhu vese vakanga vari kunze vese matechnocrats vese uyai ndinoda kuti usanopanzvisa zvana kuti zvakazorasika patina nje matechnocrats aya ari kuuya kuungana kumaputo kwakugadzirwa nekuti nyaya yakunzi nyika yada kuonekwa yada kuuya pa yaibva yaunza isisi tiri busy kuti ngati organize this and that ukumatiko vanhu vapa importation of leadership right
what they did manje kuti batisa isu manje kuti tisunge kunzi kuti kune meeting kubeira taiswa kubeira kwakuya tukatakonzerwa macommanders ese avenzi andikalishipi nyike vataiswa aside ndokusara awa manje vasara awa manje vazhinji vacho nekunge vasineiba nezverevolution mateknokrati aya haatoziva kuti matekenya akabva kupi this and that vari kutotyawo mawo veterans acho nevanhu varwa kungowo zvinei tongogara agara achitaura kuti iye ndiye anofanira kuti atonge kuno kwete kupovhu zvauziva nofunda mugabe kuti unati nongo ari kuziva kuti munhu ari dangerous but he comes haachisina vamwe vake nokuti paipa chakaita mistake yakaitwa namunhu anenge natongogara ndiye kuti tiri pakati apa aiziva kuti zvevakomana vari kuuya veeducation awa vabva navo kunhivi kusaga wedare vaiva vachazomuturira chinzvimbo navo ndokubva avasungisa vese vaiva kuda kubvunza kuti zvinhu zviri kuitika pana kumbozviona panapa zviri kuita namugabe uzoona vanhu voda kupindukira kupresident yemeningano secretary wedu ndokubva asungisa vakomana dare rese kusara kwakangai chete now dare rese rai rasungwa rabva rajoiniswa futi rabva rakwateka takazara isusu tikati madzoka mauya makabva tisunga musoro vanzaita auya vakomana tavabikira sadza vaguta vadya chii chakaitika ndotaura kuti zviri papi tokogara akatitengesoko takazosungwa namutokogara no problem right tokogara aine nyaya yake kuti zvinenge atyawa kuti darika one of these vakomana vari mudare angazotonga uku iye ndiye aida kuti atonge iyi nokuti iye aida kuti kutonga iyi at the same time asara kuyako akusara ana Muzenda vana Zhobwo vana vechikaranga vaya papinda mugabe ukabva paita importation yokulizi pazara mazezuru tokogara haachisina akuda kuti achivaka that tribe yake yekurusaka iya topadedza ushumanjive kuti azoita beef up ndobva asikomisa padyo pagonane kuti apota achiziva kuti uyu akuronga chii uyu kuitira kuti apota achiziva zviri kuronga nekuti ane mangwana anoda kuti azotonga iye asikazivi kuti nhongo akamutarisa futi nhongo ndobva amukick out tokugara kuchisina right chiona manje tokugara kuchisina leadership iripo haine ukama haina ukama nemawo veterans macomrades right vashomana vasara macho neimomo vauya kuno kunobva kwasikoronga hurumende yemateknokrasia ikutotyawo makomrades acho saka zvezvi zvinotorwa nemakomrades kuti atoda mari mukutaura kuti during peace nokuti vanhu vacho neivawa havane vazhinji vacho vainge vachisedza nemawesterners havatokudai futi baya uku comrade uku ari kuziva kuti izvo murungu asarenda tisati tamutorera nzvimbo asi tave needucation yekuti achadzoka nekune vamwe vanhu careful zanofanirwa kwaita education uko yekuti izvo murungu tiriziva kuti tisati tamudefeata bauku kudefeatwa kokutorerwa land kokutora zvinhu zvakara kucapicha what part of the land asi asanotiza but achadzoka munhu but kana odzoka haasi kuzodzoka ari iye achadzoka it's either nevamwe vedu ndosaka uchiona comrade akagara nguva yahuri achiti uyu mutengesi uyu uye mdisi uyu murungu nokuti kune murungu uye akudzoka mane nevanhu avo saka zvinge zviri hard kuti comrade achigara pasi manje achifunga kuti izvo murungu nokuti murungu akaenda asi haana kuenda adefeatwa akaenda achitaura kuti no ndachitora nyika yacho patoziva kuti pamwe achadzoka nokuna tsvangirai ndosaka zvinge zvisinganetseba kune vanhu ava vaititya vaya kuti boys munhu wevarungu vanenge vakudzoka natsvangirai hani muri kusanganzwa saka ipapapo ndo pakasakisa kuti izvo zvandiri kutaura zvinhu zviri very hard to somebody akanga aenda kufront nokuti haana information iyo nekuti akanga asiri kumashure but vakanga vari mberi vakanga vari kumashure manje they know exactly kuti zvairea zvakati saka nhasi unoyu macomrades anoramba akaungana
haasanonzwisisa ba kuti sei achiraswa. Vanhu vari kuvarasa vamwe vacho vakanga vari maajendi, vamwe vacho nokuti havana kumbogara vaita ukamani. Leadership chayema veterans ndo yepazipa iya yadestroy yeye, ndokusara kusisina ba. Vanhu vazotaura kunzi imwe leadership yauya yese yange yazvo ava vanhu vatsva vese vasina ngano ba kana vasina history ba yekuti zvinhu zvasvika papi. Ndo the unfortunate thing yakatika 1997 was it 1997 1979 yakaita 1977 1977 pachimoyo ndo tatadza kuti izvo leadership yange yakreatwa nemachinese iye inge ichiita takeover, ichibva yatadza kuita takeover, ichibva yadestroywa, ndokubva waunza leadership yavanoona kuti iyi vanokwanisa kusenza nevarungu. And osure vakasi kusenza nawo nazvino zvimwe zvinhu hazvina kuzomboka zvambochinjwa zvakangora zvakadaro. Asi connection yedu chacha hapana. Tikana papati tu yenyaya iyi ndosekisa manje kuti paite land invasion yauya futi nevanhu vezipa futi inini zvakare tiri pasvosvapo ndindazoya manje nenyaya manje zvekuti izvo totora sei nzvimbo nyaya yenhingi yeland yatangisa ine history yayo yega yandiri involved zvakare nichitungamira zvakare vanhu kwasvosva. Ndoine bhuku rine iri rindakazori but harisi bhuku but inhingi rine detailed kuti yatanga sei chinopera sei. Chakonzeresa kuti paite third dimension chii. Yengesi inyaya zvakare yatakaitaba naye munzvimbo yekuti taiona kuti tagara zvedu but zvatakaendera kuronda ndizvo. Tine something chiri kuita missing. Nokuti reconciliation yakaswetwa yaye taitoiziva kuti kwayakaitwa kwese yange yakaitirwa purpose yekuti izvo muchadanana chete mukaroorana nevarungu vacho mukaroorana nesystem yacho iripo mukapesa murume mukadzi nesystem yacho inenge iripo. And ndo zvakazoitika system iyoyo yatakaita anofira kuti yakanofira noku hapana chakazobuda ipapo. Zvaitoonani dai vanhu vakanga vangomirira vakazongopiwa kunzi independence nemabritish zvitakazongoitwa izvozvo. Musina kuenda zvinyokuona. Hapana chakazobuda. Iye nhasi pantone point imwe yakazombosvikwa yekuti izvi how do you want to treat treat us our veterans? Should we destroy them assemble points kana kuti tivaisa mumacourts vese vange vachitongwa nokuti vese vane mhosva vese dzekuuraya nokubuda munyika zviti pasiri pamuromo? Yes. Saka vanhu vakasvikopembera 1980 papa vaingopembera musingaziva inhundo zvayo inge yafa but hapana chamange muchipemberera banikisa vanhu chacho vakangokatsa kuti chii chatika hapana chatika. Saka ndopataketarasiswa manje apa takasara tosvika kuno ichita defeat akoti kumaonero andina kuzviteni nokuti takasara tosumuka uku tatone matems tike tisingaandasina kuti anboreva chii kulangiza tems zenyu kudzanyi kuchireva chii nokuti dzike dziri dzekutitengesa dzekutengesa revolution kana kutengesa vanhu vakange vafa nokuti chizvoke zvakasiyana chida takamirira isi yatazoita yetsedi chimurenga yedu yakatanga ine more violence than yekutanga yedu yataita iyo nenzira yekutanga yedu yakasikotswanywa iyi ine yakazotadza kuti vaitswanye nenzira yekuti izvo takatozowina mhindi yacho yatenge tichida yacho kana kuti lendi yacho zvaka zvazochinja fesi yese yezvo iyi yekutanga iyi haina kusichinja chinhu. Ndo history yacho neyekuti izvo vanhu hatina kuzomboiteedza chii chakaitika ikoko chii hakuna munhu akazoiteedza. Dai kuri kufa kwavanhu zvinoitika pana any revolution vanhu vanofa munofiwa muchiita seni ndokuti zvitofamba but chinangwa chatake taendera uko hachina kuzoitika. Saka 1977 pachimoyo ndopachaka chaparadzwa ipapo because of importation of people vanhu vakanga vasingatizivi. Saka matechnocrats enyu aya amakabva nawo kuhondo? Hatina kubva nawo kuhondo, ndoyokurusaka
pamaputa havana kumbenda havaneni zvonda matechnocrats pamaputa epamaputa ndo akasvitsa musituation yenyika yatiri pari nhasi kuti havanei ukama nesu hapana nerevolution yacho vantu vakatanga vari vanhu vakanga vari anti vachitoti zvinhu zviri dai zvikatora the way yekuenda nayo kuamerica takasatoya kuno kuti atoneta muchipamayote kuti enzi independence tirikusumudza takatoneta nenzira yekuti izvo takataziva kuti takatorohwa kare kare vanhu vakafira mahara alright dai tisina kuita land revolution haisi haina kubva kupatike this land grabbing yatakazitoti invasion haisi ipatike haisi musangano zvokarungwa nemusangano saka hondo yechimurenga haina kubva kupati hondo yeland reform haina kubva kupati yechimurenga ndiyo yakabva kupati okay nokuti it was part after 60 kuti vazonetsana papana nangomba papa inyaya yekuti vazoenda kurusaka idare rechimurenga rainzi rechimurenga ndo rakaunza kuti penge paine nhingi painge paine hondo yechimurenga alright ngatidzokerei kunhari badza rebellion imimi semunhu anga ari kulusaka ende semunhu anga ari paground ende semunhu akaona ana badza vachiuya zvichemo zvavo zvanga zvize marebels zvanga zviri very genuine very genuine but unoziva wakanga uri very genuine zvaizvozvo chatiri kuti isusu vana badza vanonzi vanokanganisa maybe approach to the problem inenge iripo but the how to approach that problem unokwanisa kuenda astray nazvo but koimi vaona zvinyu kuti ana badza vatadza approach but maconcerns avari genuine semusina kuaccept and assist them kuti zvinhu kuhondo kune zvinhu zvakati wande nekuti izvo kwenkuine uchiona musangano wakamira hondo yakasvika pa yakanga yasvika pachino ipapo kuti isvike ipapo paine a lot of killings and a lot of punishments and a lot of actions dzisiri dzoba zokuti haufanira kuti uite tolerate chinhu chinenge chakati chame mbijana kuti ukada chinozokuuraya mangwana okay saka kana tikakuti panapa ukapuhwa chikafu panapa warasa toziva kuti musojoi wotozodzokera meno vamwe wakafira just because wasvika kuya kwausikozetienda nimwe ndikakuziva kuti taziva naiwe nini pana kuti uyanondiziva maybe then I destroy nokukumidza kuti uchazotaura zvotakaitika umusha okay saka vana badza vakanga vasina that chance nekuti izvo after vadarira kuti vakagara vari kufuna kuti akomana ngatidzokere kumushando kuti zvinhu zviri kufamba zvamira mutauro bedzi wokutaura kuti no pana mune mavarayirwa utaura munhu muhondo iweyo uriliable kuti unge uchifa saka iwo unenge uri parutivi haufanira dai wakaona the right thing kuti munhu enge ari right you are supposed kuti uzomusapota nekuti vakuru vakati munhu ari saka painge kuti pasina nhingi ukanzi pasina nhingi pamusangano iwoyo vamwe hazviri kuti vanhu vese vanenge vari panodera vese vanenge vachiona kuti unenge uri wrong okungoti pasina Robert yeah that's right ngoti pasina iwe kanga usingamuzive munhu wacho nenyaya waitomboziva unongoti wofuti pasina munhu ukanzi kusumuka utaura po umuti akataganga sati haana taganga isati pasina trangirai nokuti vamwe vanoti vakuru vakazviona kuti ndokukuya nevarungu notsvangireiko vaya vatina kuzoparadza parusaka vaya panheke pafurandi vaya vari kuuya but vari kuzvitaura vacho ndo vatori vafurandi yevarungu aiwanga hazvo orusenziswa saka tine zvinhu zvakati wandei but its unfortunate kuti izvo nhasi kundibvunzaiwo after many years takagara takutosvika hameno but ndo zvinhu zvingadai zvakanga zvatsvakwa kare kare izvizvi kuti tasvika apa sei chii chakaitika kuti tizosvika apa nhasi muri kuti mawo veterans ese ari kuchema ese hapana kwavanokwanisa kuti vange warfare yavo isi up to nonsense because pane vamwe dare rimwe rakazombogara vakati no regedze vafa natural vanhu ava chirege kuvaisa majeri chirege kuvauraya
gedza afi natural saka we are dying in natural death decision yakatorwa yakatorwa kare tinofa natural saka pamunenge muchimbounganidzwa muchitonge muda kupiwa aiwa vakamirira kuti time yasvika tikufa but ivo vaitora decision yekuti munofa natural havaferi aiyoka ivo vanofa vakagara zvakanaka ora iwo nacho unofawo zvako nechirwere chako nekuti washayo chako akuendesa kuchipatara ukangotemwa nemusoro wafa unongofa akatemwa nemusoro anonorapwa handinaiona nyacho saka tiri zvinonetsa kune munhu anenge asingasinganzwise takapasvika sei but idi chacho ndeyekuti takasara touya kuno takurirwa takasiya tauya kuno kuvanhu vakatenge vakutokunogowana vasingazivi kuti yafa sei mhuka yacho takasvika pane imwe area yekuti izvo murungu kuti azosvika papoint iyoyoka inge akuziva kuti uko ane vanhu vakakwana vakatumwa kubva kuno vakakwana vaamuzvinzvimbo madecision making positions. Saka muda kuti takagara panapa in my thinking ndichikubvunzeni muruda kuti here Mugabe akanga ari munhu wevarungu iwe neage yako yofunga pakuross apa nespecial branch pakurossa natangweni apa murungu asingazivi ndatodzosera mubvunzo inisina kuda kuona ndikuti unoziva iwe kungori mudiki kwaive nespecial branch hakuna waiita kuti ndikakapa wasingakuzivi vasingakuuta nekuti vakanga vaine mainformance everywhere untaura neage yevarume vatatarike vese unosvika kwese atangweni aifamba netsvimbo saka hakuna zvinhu zvakafanira ukatarisa history yacho nevanhu vacho vese vazhinji vacho vese vamwe vacho vakanga vari maintelligence vakanga vari joined up nemaintelligence isisu kuti tisvike patakazosvika takaitiri vaduku zvakare nzira yekuti takaramba takatarisa enemy one up singazive kuti enemy haitaiswe bedzi panzvimbo imwe chete inoenda kwakasiyana siyana kwakasiyana pamugabe mapapindura muruda kuti comrade Lalelani Law vamwe vanhu tiri kunzi nhasi uno varere those that are buried at the national heroes they are not national heroes iye zvinezvo kana ukatamba bhora rakanaka hakungonzi nonorarone kana ukaseka kana ukasetsa vanhu uchiga sipo unongoendawo ukanoiswa paheroseka haisi magamba bayani ndeshamwari nechikwata chavakanga vachizivana kuti tine zvinhu zvakati wande zvitakaita ukatarisa panapa ukazoverenga panapo maybe you might come back kuti uzonzwa kuti history yekuko vanhu vese vakatangisa yeselend reform vese vachidzoka kwabva uraiwa independence one survivor chitasara nabrother wangu but yakanga asiri so much connected kuti akatemeka aine nhingi aine company yake yakatenge yatakamba kuti mafarms but idi chacha ndekuti izvo vanhu vecommittee 7 committee yedu isusu yakatangisa nhingi yakatangisa this nhingi chimurenga yacho vazhinji vachino vakabva uraiwa vakafa vese vakafa izvo kwasara inini vakanga vari mukomiti macho nendini nambuya chakacha vakutofa futi mbuya mujuru vakafa about 2 months ago vapafa yange riri svikiro ritaiti ndo svikiro ridi rataifamba navo vakabva rafa saka kwasara bedzi munhu anokwanisa kutaura nyaya dzechimurenga cho nezvizvo zvakaitika day to day ndinenge ndiri uyu nenge anzaniko gadza chief gadza akabva angokwatanurwa on the spot ipapo akutaurawo zvimwe zvokuti taane mabhuku atakurawo tinofanira kutonge tichizvitonga hanzi aiwa nyanyisayo vari kumaputo Mugabe auya akanga ari munhu akaita sei he was just a politician kuvaigweta yakanga chokutanga yanga asingabvumi kupinda maningi makembi akatombera teacher unoona nezambezuku pamarefugees asina aigotaura kuti chii saka tingati here ipapo even munhu akanga auya
achitoziva kutoti hondo manje inenge yapera tinenge takutopinda takadai so chakaitika kacho chinofanira kugadzirwa kuti vanhu vakatangisa zvinhu zvenyika izvi vanhu vakatenge vakange vari very close kunyaya dzekunamata kana kunyaya dzechechi kana kunyaya dzekufunda munhu enge ari padyo maningi the western ningi ideology isi tatozogadzirwa wazona tasangana nemachinese wese munhu wese this is the reason waona kuti vakomana vese vezipa vese vakanzi vese vakadzoka vacho vari vapenyu havana kuzombogara vapinzwa mune any government ibanenza kuti vaityisa kuti izvo mukavapinza ka vangazoita vangaiseka mweya kuti asi zvatakarwira saka not even one of us kune one akasara achiri muarmy this and that ato general but kuti aramba ari general kuti aramba ari z this and that. Boss, that was my next takabuda panzisa dzavataunza nyaya dzerange reform. Saka land reform yakaitika hapo 1999-2000. Yeah, that's right. 19 yakatangisa muna 1998. 1998. Imimi and alright and yatouya makaipinza muchinge muchiti tsvangira yawo yada kudzosera nyika chi kwangu and it's true iyo itori kuvarungu zvaina kuti ayoka point iripo tine education takapiwa ka yatabva nawo iroziwa na community wese community wese aroziva kuti izvo paya varungu atakuvarowa pazvikuvatorera saka kuya kwatsvangirai kwatsvangirai kwakakubatsirai coming back yevarungu futi asi saka kwakabatsira vanhu makakushandisa sechombo chekugadzisa zvinhu zvamutoziva kuti hasi tsvangirai munhu atiri kuda ndeuyu akatoni nyika saka tive tiine idea futi yekuti kana tasvika pafamu takunura zvinhu zvese kuti aitya kuti angazongoya akatokurira akazozosenzesa zvinhu zviri pakapo saka bheta kubva tazvidambura dambo repapa kana kuenda mumese muresettlement vashoma vakasvika kudyara miti vaiziva kuti hati itemporary base tikupfisa varungu vakanzi vachadzoka vaya saka mupolitics vanhu vanoita basa rekusenzesa munosenzesana munotsikana mapfudzi kuti zvinhu zvako zvifambe usina kutsika mumwe mapfudzi hapana zvakafanira kuda kuti kana uida kutonga wotombotanga wauraya kareka usina ropa mumaoko haunenge unouraya unozotongana unotongana iwe ndinozourayiwa ndikutonga utsinyi unoti unofanira tongo uri munhu anoteedza zvamakataura kwete kuteedza zvekuti wane munhu saka one of the reasons why makaenda kuhondo yanga iri nyaya kuti maida kuti toda nyika yedu titore minda yedu tisi handini kuti vanhu vatema vanga vaiswa chi ipapapa careful ipapa ndinzva kuti maendera ndakaenda kuhondo inini ndakaenda ndiri munhu anobhirivha sebepa ndakaswerenga ndasvika ikoko mwenje kuti aiwa uyu ngaape patigara ndigare ipapo tazoenda kuhondo mani tasvika takanokutransforma into something now nekuti haisiba murungu uya waibayiwa isystem yakanya chitodzvinyirika saka takanowesta time kuti tida kutirwisa system iyo yakaramba kubva saka the same system endo yatinazvo saka imimi taamawo veterans this is from 1980 now mapiwa indoctrination nemachinese why did you go quiet iwe pamwe ungo usingazwe zvimene ichitaura baiwe zvaitika ndizvokuti ndakati ndiri kuzvinzwa but ndofunga mubvunzo vai inotongouya nekuti even tikataura handimona tikapedza kutaura nhasi musi watinobrodcasta nyaya panobuda mubvunzo futi yakawandisisa right most of those senior people vakatomboita in touch nemachinese havana kuzombowana chance yekupinda muhurumende kana kuti chance yekuparticipata nekuti ukatarisa age yedu yese hatina vamwe wedu futi vakazongopuwa chimwe chigaro futi chinochisanashiri nevamwe but chii chakaitika vakabva vachingosvika munhu vachibva vamboiswa kunana london kuti vanotwa re-education uri musodakaiwa ufanira kuti uchiona uchitaura zvimwe zvinhu futi ukuti aindi tiri mapolitical soldiers uku
tasvika kuti azvimbobayiwe kangondisunga munhu kandipfura munhu pfura bedzi yoona kuti uri mushinari nokufanira kuti okay. Saka iwo tifanire kuti vakomana vanotaura zvandiri kutaura izvezvi ukavatsvaga pamambowasha unoswera mavovheti nzosoononasa vazhinji vangu vari kufrandi vakutoshamiswa kuti vaitisi kupuhwa nengedi yakaini haatombozori chakaitika chii angari zvaigadzirwa zvii hauzvizive chii chakaitika iye akutofunga kuti akatouya kuno kwachisaruta vanhu vachisaruta vanhu vasinei naye vaitomutyawo futi ndosaka paya ndokuri kudzira komana vakomana vangu vanouya mameso mukaita zvekutamba ndotanziza kuti vandorora kuti iye haasi mukomana Frelimo haidaro Frelimo everybody was Frelimo president ngariyo Frelimo minister ngariyo Frelimo uye ngariyo Frelimo saka vangu vari mufrelimo iwe kuno kunosinzwa kunge ndimboka dzangu dzinoruma nokuti I'm not part of it. Ndikakuti ndikusungudzira imbwa dzangu nembwa panapa handisi kuti ndiri imbwa ine which means ndatozvibutsa mukati membwa ndine imbwa dzangu handisi imbwa dzangu but ndiri kunzira komana zvinoreva chii mupedzerana futi ikoko ende vakomana vachatamba newe ikoko inini ndiri safe kuno ende mukomana wacho ari kutumwa kutamba newe kutamba nehama dzake aiwa imbwa vakazombe panyama yatozungukana kana bhonzo unozoikandira wadya ndo story yacho ndiri papa haukamu kuti tabhatise kutumidzira komana wangu isakabhatisa wadi kuti isisi hatinzako kuti ndikutumidzira komana wangu komana wacho atoripo futi wandazi many times saka kuti vakomana vakatumidzirwa vakashandiswa bhatisa kuchazotumidzirwa vakomana vachanobata vakomana hai unozorwa nesystem yacho iwe unorwa nezvi-invisible zvipoko zvinouya kwauriwo zviri invisible haumbofa kwazvona zvinofamba sei ingodakumaso handi kufamily pese pamafamba apa mudzimai akanga aringoripo pamuri chete right tasvika ikokoko tabva ikokoko zvakatsika isusu taenda kuhondo tikaenda mudzimai vatitafuta vatanita mwana futi mukomana vanita mwana mumwe muchete futi tiri kurusaka zvakarambwa nabadza nanhare kuti mimungutita zvenyu aiwa ine yangu ndakaendabva kuti ndakarora mukadzi apa ndizvozvo asi matina time yesex avana nhare kavari kuti zvazvinofanira muzive hazviti kuti mesimende front ndizvozvo ndida kuti pamusoro panzwisei papa kunzi nyika yanzi izvo kana ukaenda kunyaya nhasi nyaya zvakaita kuti kuri kurwa hondo iri kutopisa there must be an administration somewhere kunotione umwe ka ari kutogara pasi achironga so kuti achironga kuti iwe enda akanzwa kunzi vanhu vafa wanzitumira mwakoma kuti achitora kuti 1 2 3 4 ende iye asingaendeni nokuti eplan pogwezetamomudana kutotsvaka zvombo nguva nenguva vanhu ivavo you cannot actually dismiss them nokuti you cannot run that war mese mukaenda kuhonda zviti saka rusaka dareka reke nokuti kune tinoreva kuti section yepolitical inenge ichita political hakusi kuti wese wamurwa naye kuti ndipolitician iye wamurwa nawo futiuka vanhu futi vanotone maadministration kune Harare HQ yakazvigarira pasi iri kuronga iri kuswera ichibata kuti enda but tinoreva kuti izvo zveke zviri necessary kuti vanhu dare nenge tipuwe base kurusaka yekuti how to run tirane honda chiti kurusaka asi ndobva mavarairo aiwa hatina kuvarairwa tisiba but leadership inokwanisa kuita mistakes anokwanisa kuitika ikoko iye zvine zvaenda handingatiba it was handingati kuvakondema but it was a mistake wazvona zvekuti zvuka panzi pokuti umuko uchiziva kuti kune vakomana vari kufamba mberi uku I must be serious unotorara hako kuti wanwa hwawahototi haine ameno zvake mudzimi yake yamurasa mudzimi yake zvakunzi mudzimi yake yamurasa asi zvinoitika zviri necessary zvaizvo kuti munge muchiita izvozvo pave nevanhu vakafanaiwa pagoita vamwe vanofanira kugara mabhenji vachinorara mahotera nokuti mahotera imo ndo munosangana nevanhu vanoda kupai zvombo munosangana nevanhu vanoda kupai zvokuti vanhu venyu vakoko vapfeke remember kunenge kusangana rimwe kuda chikafu ende chikafu chine vanhu vanofamba vanenge vasina kupfeka uniform bayo vakutaura kuti vatipewo chikafu tine vari wedu vari kuno izvo zvinofanira zviri zviriko
but mistakes dzikaitika ikokoko wazona zvinozonzi manje kana kwaita mistake uku manje uku wondoku inozonetsa uku but kana singe yanetsa uku there are ways how to correct that mistake but munokwanisa kunorowa kuku muri kumufurandi kurwa ku muri kufurandi kuti zvino takuvaitira vanhu yatoku kuya inobhegara yakaipa but the way inenge ndakugadzirisa maproblem wazona inenge tigadzirisa maproblem but inenge ichinzi ku wazona ndosaka wazona vana maafrican sitakuta kuti aise kuti ndiri zimakuzi wazona iku inenge ifanira tenge ripo ndoziva kuti but unozona kuti mugala kutapa sokoina ichida kugadzirisa ichida kugadzirisa saka pesa ndachiti maifamba namadhampesa ndakafamba tese takaenda kutraining pandakaenda kutraining ivakazoenda kutraining yavo vakutanzania vapedza kutraining yavo takagara vasvika futi muno mufuti vakazoenda kuti kuarmy but takaita siyana nokuti chirwere chinogona nemacommanders akati wandei kusiya vakadzi iyo one vana gawo isa nana shida vakafasina iti hamoni isusu you should include yourself inini ndatiuta nyaya yangu saka ndikotaura kechipiri pakuti zvinowanikwa zve nokuti pane machallenges kawo usingabvume paunoti aya takabuda nawo aya saka okay okuti aya takabuda nawo aya todzokera futi nawo saka isi zvinoitika zviya kuti vamwe vedu kana wakaenda muhistory chairevolution maitwa zvinhu zvakafanana izvi vana vanoberekwa mune rambo vakadzi vanoramba vakuru vacho vairamba 2 vakadzi 3 vakadzi kusiri kuti but uone kuti zvakafanana munhu ambenge ari mupurisa kuti uzobva mazviri chaizvo zviri kunetsa unofa uinazvo zvakafanana nehukomureti futi kuti usanoti wabuda chaizvo kuti unenge wazvarwa kechipirika saka as macommanders imi muchitaura is part of that. If you look back pamunogona kuti apa we made mistakes, we could have done better. Yes, 1977 we're not supposed to let these guys vachipinda pa dai takatanga warwa kuipa one time wakabva pa pera pa dai makombe dzese nazo makombe dzese dai nasari free mara kwapedza se aiwa dai takangozviita izvozvo takangoti vaeni vauya vakagara ichiri chinhu chema wo veterans vangu vabva kunze nekuti zvichemozvo taiziva zvichemo zvinakumboti kwete kuti tosikupa munhu akagara kuti hanzi naiti chichemo chedu tisurovhera anchisirovhera atoyambutswa nespecial branch kuti enda kumapoto kuti hanzi chindisirovhera iye wotoziva mupurisa futi ndoti vamwe vacho nehatred yacho nei hainozombogara yapera ba vamwe vana zvinosowo veterani avadi uye zvinoda kutenda vachiparidzira mune vanhu vekuti vamisoro haitore zvakanaka saka 1977 ka pakai papinda zipaka was not supposed kuti ite let out ichite kuti regera that manenge power ichienda nevanhu vasina musoro dai akangoramba iri revolutionary dai nazvinosoka zvichemo zvedu dai zvisiri kunetsa sezvo zviri kuita nhasi kana even zvichemo zvemaordinary people izvo zvinonetsa manje nekuti chamakaendera kuhondo chaichi vauda kubvunza vacho nivo vanotaura zvisivo vanonyepa kutaura kuti sunungure vanhu kuita sei kunyepa kwekwanenge vachita kuona kuti havana chinhu chavanoziva chakaenderwa kuhondo havachiziva very few maybe we might get 1 or 2 vari kuziva kuti vai vanhu vakanda vanhu vaingoda bedzi iyo transfer of power yacho niyo kuti power ngaipe urasimiri chena une munhu mutema full stop and maintain the status chero power pangonzi pangonzi na zvino ndo zvikutoitika bedzi vanhu tungori bona angabuda tangotaura zvinhu dzira kuti kana udai ukachiita zvako handisina mazuva akawanda ndiri pasi pangu ndaundu kutaura kuti ashamani ndo zvazvinoita ndo zvakaita pasi unototsika mwe mapfudzi kuti zvifambe wakanditsikawo mapfudzi zvakafamba saka maveterans akatsikwa mapfudzi zvakapera asiwo simple saka mistake unoziva mulife so hamungarege kutatu mistake iyo takaita very big mistake and it happened and yatoitika takatoziva kuti izvo we are likely to be talking otherwise dai takatanguraiwa on the same day
saka ndiwo mafambiro azvakaita. Madzoka makazotanga live yenyu sei? Makadzoka 17 ka 1980. After 19 pangonzi vanhu pa ceasefire pangonzi ceasefire vanhu ngwadzoka kuno patadzoka. Vanongodzoka kuno. But well isisu se group yese yezipa nge taiza kuti akatengeswa. Saka hatina kuzomboita futi kana even shungu yekujoina vanhu vatoziva kuti they are very wrong. Hakuna mumwe wedu vakabva uko vazhinji vedu takavozora kuti tabva uko vatengesa ndosikujoina vatengesa revolution tokunowana ndisikujoina hurumende kuno. Saka takasikomira kunze but zvino tajairirawo taangosvika tirimo muna vanhu vacho asi unoseziva zvekuti aiwa takatengesa. Saka whatever we did zvike sineni ningi maybe in hangu for me it's okay vanhu vakazoona minda today vanhu vagara zvakanaka maminda ina handina kumbogara ndaenda kufuranda kuti ndikisina mukana wekuti ndiende kufuranda kwacho kuti ndaitodawo kuenda kufuranda kwacho but hauna kuzombogara ndaupiwa mukana wekuti kunzi uende kufuranda kwacho because ndinenge ndine basa unofanira kuti ungochita basa rakati. Mitonzi niona vamwe 2 futi vari vari kufuranda. Vamwe vangu vachitonziwa vanenge navako vese variko we cannot send the whole ninge house family kuti ende kufuranda. But we are in this gao kakabva unouraiwa nekuti ndenge ndauyepo ndindakamuuraisa maybe ndai ndisina kuenda neanga asingauraiwa. Nokuti vaiziva kuti kutransport it's a very strategic ningi position inofanira kuti inge ine munhu wamunokontrora imi asingazogoni nemotikari. Saka warfare and transport iyoyo kana pasina inonetsa maningi. Saka ndo mafambiro atakaita kamaranda iwayo ende patakarasira topasiya futi. It's good zvayo kuti wauya hako kuzotaura nyaya yacho maybe but kuti uchaisensa haichisina basa. Asi waifanira kuti ungoziva idi chete kuti izvo zvino takaita paproblem parusaka isaka uraisa vanhu vakawanda. Member dzedare dzakafa kana mataura people never talk about those guys. But vakafa hauna kuuraiwa nemurungu. So in your own opinion vanhu ivava pangaitwe sei? Should there be a way yekuvatiwo mahero? Should they we say kuti as a government should also say kuti vanhu vaiva vakafa kana nenzira iyi kuhondo mhuri dzavo dzavakasara dzavakasiya kuno kana kuti because vamwe vacho as you are saying now havana kana munda wacho makanga maendera kuhondo. Handiti dai kunonzi ndimuri kutonga mai vaita sei vanhu? Point bedzenge iripo yange yandinofunga kuti iri very important kuti izvo dai vanhu takaramba tine chateke taendera kuhondo ende chiteke tanofundira kuti kabvumirana kuti ichi ndo chatinoda kuti ite izvi. Zvinhu izvi ndio tiri kuti isusu kana chiti kutengesa hazvaza tikuda kuti izvo hakusi kutengesa isachi kwakazoitwa handingati hangu kutengeswa vanhu tavangodzokera pane zuro paya paya pekuti kadai ti Zambia semawanira akatawo Zambia kuzvitonga ndokatadzokera. Isusu tine vanhu vakandofira ikoko taifanira kuti poro somehow kudzobvita vanhu vacho kwete lip service yandinoona hangu ichitwa iwe kungoto vanhu ava unoziva vaitirewo zvakanaka vafiwo zvakanaka. Now question yati kuchemana ndekuti isu tese tikufa tiri very poor and tiri very tingochema welfare yedu hapachisina and zvinezvi musune zvakapambidzirwa $40 minokati kupambidzira kuti ndo bonus yedu I don't know. Saka ukatarisa kuti $40 panapa kundipa imani kuti uone kuti ndinotenge chii hapana chanotenga but kupa munhu werusunungu mari iri $150 kuti anga achipona iwe yako kana kuti aise mubenzi make cheche haikuwa nepetro.
question yange iripo chete ndekuti kungopa rukudzo that bedzi that ona beguru mawo veterans kwete yavanotaura bai kungoti vanhu ava ngavafe zvakanaka chete vakasacrifice. Unoziva vasikana vese vakaenda uko hakuna akazombokwanisa kuti achate vana kuzobva kana kuchata inonzi kuchata hapana. Vasikana vese vakaenda uko hakana akazobva kufuta ari nhingi ari virgin futi. Zvese zvamutadzi kuzvizisa zvese izvo kuti izvo vanhu avo vese munhu wese akaenda uko ese hatina kuzobva vamwe hata chikoro chavo that was the end of chikoro. Tazoona chikoro chegreen ichi chokungogara uchitaura kuti matactics dai. But today kava vanhu kuti vaconsider kuti vanhu ava ndozvainge vaita zvakutafanira zvaisitaitira maredhio ka vana simboti vachitaura kuti musafurirwe ezvinoda kuti uzoona kuti apa takafurirwa musafurirwe pane vanhu ava muri kuenda uko. But Comrade Ndlovu, do you know kuti kana ndofunga munotofamba munotozvinzwa kuti an ordinary person to some extent akatovenga ewovet. Why? Education yapuwa nevaya vatatu vakaitwa imported vachiva kuno vaenda kuhondo vaya nekuti vanhu vacho ndivo vaiga vachitaura kuti ndine imbwa dzangu dzinoruma apa. Saka vakakuona vanotoziva kuti ndiye munhu ndoimbwa yacho inoruma. Hakusi kuti zvabva murumawo musangano yavanoitawo everywhere vari kutaura zvinhu zvakafanana izvozvo kuti vanhu vanouraya vanhu vakauraya vanhu vanoita zvese tikakuti isa vanokurovai pana kuti chi mwana akafanira uya angazichi anotofunga kuti chokwadi chikutoa kufunga kwenyu zvinopera here that kind of indoctrination yekuti you see another Zimbabwean as an enemy, you see another Zimbabwean as someone ada kutora nyika kuidzosera kuvarungu manga vakatiidzosera zvavo kudai kuti nyika chokutanga nyika haidzokera haichadzokera baba. System you cannot guarantee system kuti iyo system iripo ndio ichasvika amene amene zvinongoita zvimwe zvinhu kuti munhu akafanira so anzwa nyaya akafanira kutaura akangochinja zvinhu zvese inini manje wanzwa wagara nemunhu wanzwa wauti ndo zvakaitika zvinaika vanhu vakafira mahara unongoenda uchitaura kunozi join one on one haukwanisi kuti uite panapo kuti ndo zvicharamba zvakadaro anything can happen nenzira yekuti izvo we are still talking izvo ndiri kukupaiwo ndikutaura nemi iwe uchanotaurawo nanhingi unhingi anotaurawo nanhingi vanozoona kuti ndo zvinhu zvakaitika izvo nokuti shuwa vanhu vakafira mahara kana kuti vavigwe chaichaiyo isitaita basa rokuviga vanhu kuno kuviga ma-war veterans tichitotaura mutemo wekuti utiti mutemo uriko mazuva ano hauditoda kuti zive kuti akanga ainzani munhu wacho niyeye zita rake nehama dzake dziri kupi. Saka why should we talk about munhu wacho? Saka association yenye War Veterans Association of Zimbabwe ne Ministry of War Veterans basa renderei? Inongopawo lip service iyoyo yakafanira yekuti izvo tine association but for example autaura kuti shuwa unoziva kuti mhungu inoruma iyo yakatomboruma nhingi akafa unganorara naye mubhedha kurara naye unogara neapeti yangu muno iwewe ungatogara nemhungu inoziva kuti inoruma yakatomboruma nhingi unogara nemunhu akafanira hazviite unofanira toonawo zvimwe zvezvinoita. Saka ma-war veterans association aripo ari toothless ese anenge achitwa ese nenzira yekuti izvo kadai ndiri naye will make them toothless also nenzira yekuti ndakawana vachiruma mumwe munhu sanobvisa mazini aditika no kwanhasi tataura toda kuzodzoka kupati 3 taakutaura the third chimurenga tambopa vanhu nguva yekudigesta ndizvozvo chimurenga chiri panotoreka kanika then unenge wakusanoziva kuti zvii zvakaitika anditika
no nditira kukutenda nenguva kakaninatenda zvikuru anditika. Then you heard it from comrade or from Wilfred Marimo, then comrade Lalelani Lovo. Maprograms ano ndiye kupa mukana kuma comrades kana kuti mawo veterans akaenda kuhondo achitaura nezve personal life yavo, ma-experiences avakasangana nawo kuhondo, uyewo zvakare nekutaura kuti taifungidzira kuti kana tichinge tawana nyika tinozogara takadai so, uye nekutaurawo chokwadi kuti patakakanganisa nepatakagona ndepapapa. Rambai muri paZim News Beat TV munosangana nemacomrades nemaveterans akasiyana-siyana achipa their personal experience kuhondo, nekuti tinozonzwa vamwe vakuti aiwa havana kutaura nenyaya yakati. Kana uriwe comrade wakaenda kuhondo une experience yenyaya iyoyo, mukana ndiwoyo. Asi program inei ndiye kupa mawo veterans akanga ari kuhondo kutaura ne their personal experience. From my producer Frank Wesere, from Marondera, this is Robert Afmani, Zim News Beat TV. For now, it's bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, you know, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe yewondo Alwaka imanya takabatesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumakomo Zimbabwe yewondo Alwaka imanya takabatesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorira mumakomo Zimbabwe Manya takabatesa